Muri Zimbabwe aya ndo anonzi ma1 mafunnies and tikuda kunzwa iwewe kuti upe comment section kuti what do you think about it. So make sure wateerera kubva ichitanga kusvika ichinopera. Nyaya yemusikana anonzi Charity atipinzira pano pamuzinda wevanhu achiti guys ndine problem hombe, right? So musikana uyu as of right now she is 24 years old. Akarogwa last year, akarogwa nemufesi ane mari mbinga ane tuma business tuma shop muHarare. So after zvadaro musikana uyu arikugara nemurume wake. Ndobva musi unoyu last week ndobva atanga kupinzirwa mamessage nenhamba yaasingazivi paWhatsApp apa. Ndokutobvunza ko waona manhamba angu kupi chichi. Mukomana waya ndobva atoti no ndamapiwawo nomwe mufesi chichichi ndotapirirwa newe. Ndobva musikana waya ndobva ati alright tisenda mapicture ako tione. Mufesi uyaya ndobva atosenda. Mufesi uyaya zita rake achitozvita anonzani kuda kwashe. Kuda kwashe ndokutanga kuvhembera mwana paWhatsApp kabva kutaurirana vachididi tuma good night tuma good morning. 3-4 days dzatopera paya. Charity ndokudi ndokuspa kwaona nakuda. Apa Charity ari pamurume wake anditi ndokuspa kwa nakuda ndokubva asendera akati Charity unoona chi ndine business trip. Ini ndogara kupi? Ndogara muBulawayo but ndiri kuuya muHarare. So ndine business trip. Hatisangane kuhotel yakadai so rega ndikutumire mari yetransport. Mari yetransport yokubva kuna Charity kuenda kudzati hotel is just like maybe $2 $3. But mufesi ndokutumira 20 ndokuti ka $20 kanzi uya Charity ndobva katospa kati mufesi ari right ari serious. There musi uya uyo kwava kuswera zura mufesi ndokupinda mutonazi muHarare kuda ndokubata Charity akati Charity chisvika pahotera paya. Charity ndokusimuka waenda kuhotera kuya achitosvika kuhotera kuya chakageza mani chakadodidi. Charity kari kunhuhwirira kari kuda kutodiri kari kutozva kuti nhasi kari kuda kutopa munhu zvinhu ani maizi apa murume wabuda kana nemabhizinesi ari kuita zvaari kuita masikati ka apa kari kutoenda kutonopa mumwe mufesi something. Kachinopinda pahotera paya kapinda pareception kafona zvikanzi kuda uri kupi chichi kari kufonera mufesi kuda. Mufesi kuda akati aiwa pinda uya kuroom yakati uya kuroom number 7. Charity kuchiri zvakatopfeka nice kagonoka paroom number 7. Toravhugwa. Charity kari kuti kaona zvavari blazi vako ndimukoma vako kunodai so ndokuna kuti two mablazi ake, 1 cousin, 3 boys ririmo. Ihama dzake ndiona mukoma vake vese varimo. Charity kabata kumesha kanzi naime muri kuitai muno kanzi iwe tiri kuitai muno wavingani muno iwe. Charity ndokutanga kudzamba kanzi iwe hauna murume here iwe. Charity kakatonati apa ama1 blazi vacho achichibata Charity achiti iwe isu hatina hanzvadzi hure. Ndokurira kasha munhu vakomana ndokurira kasha mwana ndokurova sisi vavo paya varova Charity kanzi iwewe wakarogwa apa uri kuona murume wako ari kutochengeta vanhu kumba ukoko vari kuchengeta vana moms vana iwe uri kuda kutoita zvako zvechihure saka unoona kuti wanga uchida kutohura kaiwe. Charity kazama kubira regerero hauna blazi havazorovi zvokuuraya ka vangorova ndobva vakarega. So as of right now Charity wadzokera kumba, vana blazi vadzokera kumba. Of course vana blazi havazomutengesi kumurume wake maiza. So ndo mamiriro yakaita nyaya. Charity wauya kwatiri akati supergalo pamuzinda wevanhu udza vanhu this is what happened kwandiri ndoitawo sei. So muri Zimbabwe sitasira nyaya kwamuri oita sei mwana zviri right here zvakaitwa nana blazi zviri wrong here in what way. What advice can you give her? What can you say? Pinzira pfungwa dzako mucomment section tichange tirimo naCharity achange arimo. Ndinonyi supergalo. Peace.